ndopa wakabva wadi murume yebva atondijambira bva atanga kundiruwa zvibhakera musoro. 6 days idzodzi taitenderera especially kwaakaroverwa uko ndogwe taitenderera tichingonhongo takatanga kunhonga pushi rake 1 ndakurowa nezvidhina maiguru wakabva watiza ndiye munhu aikwanisa kuzondiitinesera Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Munyaya inovhundutsa, nyaya inotyisa, mukomana ane makore 23 years akashayikwa, akaita mazuva 5 achishayikwa. Kubva kuno kuUshe wekunze anonzi akazowanikirwa kuBanket. Mukoma wake akafonerwa nemapurisa ekuBanket vachiti vane mukomana anonzi Panashe. Tauya kuno kuti tizonzwa kubva kune mukoma wake namai guru avo vaigara navo, asi mukomana we akazowanikwa kunzvimbo yaakazowanikirwa itori kure nekwaakashayikirwa. Makadini yenyu? Tiri pedu makadii zvenyu? Mungatitsananguriro here zvakaitika musi wazoshayika mukomana? Nyaya yakaitika ndeyekuti amai vanonzi mai mushonga vakauya nevanotiwo bamunini nevana vavo 2 vachida kuisa vaida kuisa fence panove pavaiti ndo pane muganhu wavo, asi muri mulendi medu vachida kutimbinura imba yedu yatiri kusimudza izvo. Saka inini ndaona vachidaro ndakati aiwa zviite zvamuri kudii, zvamuda kuita, kuisa fence muchitimbinura yadhi yedu muchitimbinura nemba yedu, nokuti vaiti takanzi kukoti tigonoisa waya yedu ichibuda iri straight. Saka kumashure vanga vakabva nemurume wangu kukoti pawakamusungisa kekutanga akanzi endai munotora utungamiriri hweikoko hukuratidze 1 peg. Ivo havana kuda kuita saizvozvo, obva wadzoka futi kusungisa futi murume wangu kechi2. Obva musi wakauya uri musi wa23, iwo kukoti wanga wabva 20, wakauya 23, iwo kukoti wanga wabva 22. Wanzi munodzoka musi wa27 wapuwa dheti rekumberi, asi ivo vakauya vachiti panapa tanzi nekoti tigonoisa waya yedu. Inini ndakazviramba kuti hazviite kuti muise waya yenyu apo. Saka vakabva murume anga akagara padomba apo ndopaakabva ati ko takakurova unoita sei zvaukutirambidza izvozvo. Ndakati munenge muchindirova makamira sani. Ndopa wakabva wadi murume yebva atondijambira bva atanga kundiruwa zvibhakera musoro. Murume anga ina mai mushonga. Saka ndopa ndakabva ndati ko muri kundiroverei? Vanhu vobva vaungana, vamwe vanga vari kuseri uko vainamata vemasove vakauya vakati ko chitanzwa noise, nemabhiridhi anga ari uko akauya akati tanzwa noise, nevamwe baba ashoni vakauyawo vachibvawo kumhiri uko vachiti ndanzwa noise kuti kuri kurohwa munhu, ko mukuroverei chii munhu? Obva wati hana kurohwa, wakabva watoramba ukati hana kurohwa. Obva vanhu obva vangonibatsirawo nanasekuru wangu wakabva kumusoro kwakatouya wanzwawo noise iyoyo. Obva wanditi enda kupolisi. Saka ndiri murodhi kuenda kupolisi ndakasangana nabamunini wangu murodhi. Bamunini wakati ko mai guru mukuchemei chii? Nokuti wakatondiona ndine madhaka, nokuti pavakandiruwa zvibhagera ndakabva ndadonha pasi. Kati ko maita sei chii? Ndobva ndati ndazosara ndichirohwa. Nokuti bamunini avo vanga vabuda vanotsvaga airtime kuti vafonere mukoma kuti pamba pakutimbinura. Saka wakati aiwa chimbomirai kuenda kupolisi tichange tanzwisisa kuti marohwerwei uye marohwa nani. Ndopa bamunini pawakabva wadzoka neni vatasvika panapa pamba pangu vasisipo. Vataenda pachikoro pavo kuseri uko kune chikoro, ndokwatakabva taenda. Tasvika pachikoro obva wati ko marohwa nani? Ndobva ndati nemudhara uyu ndiye adini andirohwa. Zvakanzi ko mudhara maroverei mukadzi, chii chaitika kuti muzorowa mukadzi? Zvakanzi iwewe mai guru vako vaenda unotora iwewe kuti uri polisi. Zvakanzi nemwana womukomana muhombe wachona, zvakanzi kana tamurowa waida kuita sei? Zvakanzi ndangoti ndiuye ndinzwa kuti ko maroverei chii mukadzi, kana marowa munhu handei kupi? Kupolisi. Saka pawakangomuti handei kupolisi, obva watomubata, obva watomudzvanya huro. Mwana womukomana ndiye angadzvanya huro kudai, so akamupinda. Zvakanzi iwewe ndiwatiri kutourayira
ndwatiri kutourayira panapa. Uyu murume yeye anga ambondirova uye achitora zvidhina achidini achirova musoro, achitora zvidhina achirova musoro. Mai vavo vanga vakabata danda ravanga vakabata mai vavo. Handizozivi kuti danda iroro vakazosara vakamurova naro here, nokuti inini ndaona kuti zvaakutyisa, nokuti vanhu vakamurova i3. Mwana wavo mumwe wacho anga ari nechekumakumbo achirova, akadzvanyidzira makumbo achirovavo vari 3. Indobva ndakabva ndaona munhu akusvipa ropa, ndobva ndati munhu anotofa. Ndakadini, ndakatarisa rega nditize ndiende kupolisi. Ndobva ndakabva ndasangana nevamwe vanhu zvakanzi ko mukuenda kupi, ndakati ndikuenda kupolisi. Zvakanzi saka mhanyai kuroundabout. Ndobva ndatomhanya kuroundabout kuye zvakanzi nevanhu vekuroundabout zvakanzi dzokai munoripotera kwashumba kwamunogara ikoko. Ndobva ndadzoka kwashumba kuye. Ndasvika kwashumba kuye zvakanzi munozouya mangwana nemurume wenyu. Ndobva ndati inini ndasiya munhu achidini achirova, ndozogona kusvika pamunini wangu vadini vafa. Zvakanzi horaiti makuwara here. Ndakati musoro wangu izvezvi uri kutodini ukutondirwadza. Zvakanzi horaiti rega tichikunyorera ichi tsamba yekuti muende kupi, muende kupolisi. Ndopa wakandinyorera kwashumba kwamama enda uko hakusi kupolisi. Ipolisi. Ndopa wakati kuchipatara. Ndobva wandinyorera tsamba yekuti chiendai kuchipatara. Saka inini ndichizonotora vana vangu nokuti vana ndakatya kuvasiya pamba. Ndakati ndogona kusvika futi vana vadini vaitwa zvimwe. Ndopa ndakavatora vana ndakanowasiya kwasekuru wangu. Saka ndakazosvika pamba late. Ndichisvika pamunini havadini havapo. Ndagara takati pamwe maybe pamwe waenda kushamwari wazeza kudzoka pamba since papa sisina munhu. Vachadzoka takutoona kuti bamunini havachadini havachadzoki. Takutozivisa vanhu vese venharaunda kuti vanhu tiri kushayiwa bamunini tibatsirewo kutsvaga. Takafamba nemuzvikoro nemapurisa takanoripota kuti bamunini tiri kudini tiri kuvashayiwa kwese kurwizi uko. Takaenda chifungidzo kuti maybe pamwe vakangodini vakangokandwa. Saka zvadaro ndopa vakazoti pawatakazofonerwa kuma2 kunzi uyai mutore munhu wenyu kunoku tinaye kuBanket. Police station yacho ndaikangana. Saka ndokwakazonowanikirwa ikoko. Zvakaitika rini musi wamarohwa imimi nemusi warohwa baba munini? Takarohwa musi umwe chete, musi weFriday. Makarohwa musi weFriday. Baba vakanga vasipo? Wanga wasipo. Baba imimi hamupo. Makanga muri kupi uye pamakasvika muchinzwa kuti ndozvaitika pano pamusha chii chamakaita? Inini ndakafonirwa ndandiri kubasa. Sinzi panapa pauya vanhu vari kuti varoda kuisa fenzi yavo. Chibva ndatofona kuti nditaure navo, ivo vakati hatina kuya panapa kuzoita manegotiation, hatitaure nemunhu, tanguya kuti tiise waya. Saka ndangoti oraiti ngavachingoita zvavanoita. Saka ndichisvika panapa ndakasvikoona mudzimai akarara achiratidza kuti ari kurwadziwa achitidaro. Dzadza kumanguva dzamasvika tanzwa mudzimai wenyu atsanangura iye kuti akafamba akambonosvika kuraundi akadzoka akaenda kwashumba akanyorerwa tsamba. Dzadza kumanguva enguva yamakasvika imimi. Uye mudzimai wenyu ari kuti akarohwa kumanguva. Uyu mukadzi uyu nguva dzaakarohwa, I think uyu anenge akarohwa zvekuma 10 to 11 ikoko, because hondo iyi yakatanga kuma past 9 makuseni. Ndopa wakatanga kuya vachiti varoda kuisa waya. Time yandakatumirwa mavidhio aratidza makuseni zvekuma past 9. Saka kuzorohwa kwake zvinenge zvekuma 11 kuma 10 to 11. Then ndichizobvawo kubasa ndakazosvika panapa zvekuma past 8 to 9 usiku. Chii chakakutorerai nguva? Nekuti manzwa kuti pamba paita noise. Mudzimai akanga akufonera here achikuudza kuti azorohwa uye ari kumhanya kumapurisa, kana kuti hamuna kuzoudzwa zvekurohwa kwake kuti muzosvika imimi pamba usiku? Ndakaudzwa, basi zvakaitika ndezvekuti ini ndakaenda kubasa ndine mari yekuenda kubasa chete. Tena someone wandaita kuti achandipawo mari yekudini yekudzokesa anova esenzerawo somewhere kuna Glenaro. Saka munhu ende aifanirwa kusangana naye mutauni ozondipa mari yebhazi ndokwira bhazi nchiya kuno. Saka ndozvakatondidhila zvekuti nguva yandakatonzwa kuti pane vanhu vari kunoku ndakatombotsvaga mari kuti ndimhanye but ndakashaya mari. Saka ndakazongoona kuti rega since zvinhu zvacho zvatoitika kare
hapana chandichamhanyira gandinozongozviona ndasvika. Asi ndakabatikana nepolisi kuti polisi yakadzosa munhu uku, but isusu main police station yedu iroundabout ndio inongotiseva. Aka kakangomira sekabhesi, but munhu akati asvika kuroundabout akadzoswa kunzi dzoka kwashumba. Adzoka kwashumba akanzi hatikwanisi kukuvhurira dhoketi rako pasina murume. Ndikatofona ndikati saka imi mungutaura here kuti kana tomboti ndiri kushandira kunze uye hamutogoni haatovhurirwi dhoketi here, anozoya nemurume manje handipo ndiri kubasa, plus handisiri ndarohwa, handina chandokwanisa kutsanangura because handina zvandoziva zvaitika ipapo. Saka uyuwo anozoti kuti atovhurwa dhoketi akazotochema kuti dhoketi rivhurwe. Umwe ndopa akazoti omana ngatichivhurira munhu dhoketi aende, ubva vangonyorerwa tsamba kuti aende kukiliniki kuti dhoketi rake rione kuprocess. Dhoketi raivhurwa here nderekuti varohwa here, uye mapurisa aya vakati vari kutora matanho api nemunhu akanga akauti vanhu vakanga vari pamudzimai wedu? Kwadzvega ndibvunze mai, mapurisa akati ivo vari kutora matanho api nevanhu vanga vakurovai? Inini vakanditi hanzi tichavafonera mai vavo, asi ndobva ndatouya zvangu kumba, vandatongogara ndichiti pamwe vachadini vachafonerwa. Mumwe mupurisa akazouya akati munototera kupi kwaboka, munonzwa kuti dhoketi renyu rakasvika here, kuti zvakafamba sei, motoritera. Ndabva ndatera ikoko, kanzi munonzwa kuti ari kuita nyaya yenyu ndiani. Bva ndanoona munhu aiita nyaya yangu akati inini pamba panogara mai vavo handipadini, handipazive. Imi michiendai munotanga matsvaga pamba panogara mai vavo, kana mapaona pamba panogara mai vavo mozouya monditora tozoenda tese tonosunga mai vavo. Makazviita here zvinhu zvamakanzi nemapurisa muita izvi? Handina kuzviita nokuti tatiri kushungurudzika nekutsvaga bamunini. Zviri kureva kuti imimi nanhasi vanhu vakakurovai uye namai ava hapana zvavati vaitwa nemapurisa? Hapana. Wenyu munogara naye nguva yedzo dzamunosvika anowanzonge ari pamba here kuti muti makashamisika kuti nanhasi hasati apinda mumba? Ndichisvika chakanyanya ndikatyamadza kurohwa kuti paitika violence zvekuti uyo anga asipo. Ndakangoti sinzi ari munhu anombopinda mumba kana na10 dzonguva, especially kana kune mabhora. Saka zvangu zvisati zvanyanya kundikatyamadza sterevosi, ndaitarisira kuti achade anodzoka. Asi kamunhu wekuti maiguru vasiya munhu arohwa nezvidhina, umwe anga akabata danda, umwe anga akamubata kumakumbo, manzwe mimi kuti munin'ina arohwa zvakadaro, moona imimi kusvika nguva iyoyo haasati asvika, hazvina kuvhundutsa iye? Zvakazondivhundutsa pandakazomuka dzakuma12 ndichiona asimo, ndo pandakazotanga kuvhunduka. Apa pekunze arohwa neii ndakangoti pamwe munhu pane paari anodzoka, pamwe ari kushamwari dzake. Asi pandakazoona dzakuma12 dzeusiku ndo pandakatanga kuvhunduka, nekuzoonawo kwatochena munhu hatinaye mumba, nekutozoona futi madhezi acho akufamba. Ndo pandakazotanga kuvhunduka nekuchitanga kuti tiende kupolisi kuti tivhurise ripoti. Makaenda kupolisi mushure memazuva mangani mashaya munin'ina wenyu? Takaenda mangwana acho paasina kurara mumba, mangwana acho takatoenda. Saka polisi ikati kudi? Polisi yakatiti kesi yamuda kuripota inonzi missing person. Saka sinzi munhu mati ane 23 years, munhu mukuru, hatikwanisi kungomuvhurira dhoketi ipapo kuti tinyore nyaya yacho, because anogona ari somewhere kwaari anogona kudzoka. Asi danga ari mwana mudiki teitongonyora ipapo because anenge asingazivi. Asi kane background yanga iripo yekuti munhu akarohwa, maiguru vakasiya munhu akabatwa pauro ari kurohwa nechidhina, umwe akabata danda, hamuna kuvatsanangurira zvese izvozvo here kuti mwazoti munhu uyu kushayikwa kwakaita akapedzisira kuonekwa achirohwa? Zvese zvakanga zvakatsanangudzwa, because even pakavhurisa ava dhoketi ravo reitotaura kurohwa kwanga kuchiitwa bamunini, but ivo vakati isusu hatikwanisi, tinokwanisa kuzozviita after 7 days. Saka vakazovhurawo dhoketi racho 7 days dzavo dzasvika, mushure mekunge vanhu venharaunda vakatitenderedza vazoona kuti hazviiti, ko ndokuzoenda kupolisi kwacho
kuti muri kuzoonawo here zvichiita zvamuri kuita izvi, kuti munhu haasi kuoneka uye munhu akapondwa nevanhu vari kuzikanwa, imi moti tomirira 7 days. Saka ndopa wakazovhura dhoketi racho. Tasvika panapa imimi muchitaura kuti munin'a wenyu makamuona nezuro. Mungatitsanangurire here kuti makamuona zvaafamba sei, makamuonera kupi, akauya nani, akauya ega here, makamuonera kupi? Munin'a wangu ndakarara ndakafonwa kuma past 2 am kanzi ngutaurawo nezitarapi yekuBanket. Tine munhu anonzi Panashe, munomuziva here? Ndikati Panashe tiri kutomutsvaga munin'ina wangu, kanzi hatinaye kunoku, saka munosvika nguva muchizomutora. Kati ndichauya rega titange taorganiza nevamwe veraini vendibatsira pakumutsvaga, tichivazivisawo kuti munhu uya adini aoneka. Saka nguva dzandakangokata foni kuma past 2 ipo ndakabva ndatomukawo, ibva ndaenda kumanebha angu vanova ndovandibatsira kutsvaga. Zvakavaudza kuti munhu uya anzi ari kuBanket uko. Saka takazopuhwa advice yekuti dzimwe dzenguva munogona kumhanya kuBanket ikoko muchiti muri kuenda kupolisi, iwo ariwo matsage acho akasvika nokubatanidzira mese ikoko. Chitangai mainfoma polisi kuti munhu uya utenda tichitsvaga ari kuBanket. Saka kwachena takazoita saizvozvozvo. Saka polisi yakazoti chimira titange takomunicata nevo kuBanket vacho. Saka vakakomunicata but communication yacho inge isiri kunyatsoita zvakanaka because munhu akanga andifonera kuma past 2 akanga asiti ari paduty. Saka pakuzoti pabatwe nhamba dzemunhu ari paduty ndopakanetsa ipapo, kusvika akazongonditi achienda hako tozongokomunicata kana uchinge wasvika ikoko. Makanosvikomuona ari papolisi yeBanket? Ndakasvikomuona ari papolisi yeBanket akapfeka zvinhu zvekunge ndakatotadza kutoziva kutoti zvakambomira sei. Anga akapfeka zvihembe zvakabvaruka bvaruka ende akazara madhaka. Vanotaura vanoti akaonekwa nemagadhi kuma 1 am dzeusiku. Magadhi ndo akazoenda naye papolice station akatota. Inga akatotota. Saka iye muchitaura naye anoti zvakafamba sei kuti munhu abve kuno kuushe wekunze kuzoti asvike kuBanket? Uyu ndichitaura naye anoti paakarohwa apo akazopukunyuka mbichana, kubva azama kutiza kuti auye kuno kumba, kubva apinda nemuchibage umo. Saka ivo vachimuteera, uye akada semunhu anga asina simba akada kuti azame kuwedzera simba kuti amhanye, kubva adonha. Saka paakangodonha ipapo haana kuzomboona kuti zvakafamba sei, haana kuzomboziva kuti zviri kufamba sei kana kuti zviri kuita sei. Anoti iye ndakazopepuka ndiri mumba, kana kuti ndizive kuti ndekupi, ndemunomu here, ndekupi, haana kuziva. Nekuzoziva kuti ari mumotikari, ari kutravhela, ari motikari, izvi anoti ndandichiziva. But kuti azive kuti kwandazidzikisirwa ndekupi, haana kuziva. Akazoziva mushure mekunge akuzotodzwa nevanhu kuti kuno kwauri kuno kunonzi kuBanket, ndokuzoziva kwake. Tanzwa muchitaura imimi kuti vavakidzani venyu vaikubatsirai kutsvaga. Kazhinji kana uchitsvaga chinhu unoti ndiri kutsvaga apa nepapa. Imi maitsvaga kupi pa6 days dzamuri kutaura idzi kuzosvika mawana foni imimi iri kukuti mwana awanikwa kuBanket? Pa6 days idzodzi taitenderera, especially kwaakaroverwa uko, ndoko taitenderera tichingonhongo, takatanga kunhonga pushi rake 1, second day kubva tazonhonga heti yake nezvimwewo zvinhu zvetengonhonga zvinhu zvakangozarawo ropa. Saka zvinhu zvake zvizhinji takangozvinhongera ikokoko, neropa ratakanhongawo takangorinhongera ikoko. Ndomateitsvaga nekumbotendererawo muno mese, nekuyambukawo uko kumhiri uko, nekumbopota futi tichienda kupolisi kwacho kuipa pressure kuti itibatsire. Mai guru vataura ivo kuti pavakarohwa vaita noise, vanhu vakaungana. Saka pakarohwa mukomana uyu hapana here vamwe vari kutaurawo zvavakaona ivo kuti zvakafamba sei mushure mekunge mai guru vabva? Chakaitika ndechekuti vanhu vakaungana, noise ichiri kutanga, ndo pakaungana vanhu vakawanda ikoko kuchikoro panapa apa. Inini pakazoungana pandakanzwa kuti chaunga chevanhu chakuuya,
ndanga ndatomurodhi kutodini kutotiza kuenda kupolisi. Zvichireva kuti chaunga chevanhu chakauya kuzoona pairohwa baba munini ndizvo. Ayo, uku chaunga changa chiripo vanga vari vanhu vavo. Because vanga vari vanhu 8. Because ava mai ava vanoti vane vana vavo 2 plus baunini wavo 4 naivo vacho vechi5. Then kozoti 3 pana teacher neumwe mushandi wavo, then neumwe hameno nditsano here vaticha, saka vanga varipo 8. Saka chaunga chakanga chiripo ichaunga chavo, ndo vanova vamwe vacho vanhu. Ticha wa ndiye akanenge akazotobata natsano vake, ndo vakazobata kuti no munouraya chi, munouraya munhu, ndo matauriro ake ticha, ndini ndakazobata. Maakutsvaga mwana imimi, ticha vanoti zvakafamba sei mushunge mungatiza, hapana akazoona here kuti zvakafamba sei? Ticha tichimubvunza na caretaker wavo, vakati iye akangobuda achitofamba achiuya kunoku. Ticha ndo zvakataura kuti akafamba achiuya kunoku. Tikati aisi hatina kumuona, saka kuti tivapikise pane zvavari kuti ndo zvavakaona hatina kukwanisa kuti tivapikise. Takangoti alright, mochitibatsirawo kutsvaga, hatisi kumuona, because inini kubva ndangomusiya makuseni ndichienda kubasa, ndichizodzoka handauzotombobva ndamuona. Mashoko amuri kuda kutaura nekuti nyaya iyi ichaonekwa nevanhu vakawanda pamusoro penhirizhonga yakaitika pamusha uno uye kuzoshayikwa kwakaita munin'ina wenyu ndeyekuti kudii? Ini nangu ndinongokurudzira runyararo kuti kazhinji kacho kana paine patisiri kunzwisisana, ndosaka kuine vanhu vanokwanisa kutiyananisa. Munharaunda tine utungamiriri hunenge hurimo, ndo unoyananisa vana vadiki. Isu pachezvedu hatikwanisi kuzviyananisa, especially iri nyaya yepapa. Takaenda kumatare tikanzi muganhu hausi wemunhu, muganhu ndewenyu mese muri 2. Saka kana musina kunzwisisana, kune utungamiriri huriko, nzwisisanai, mutore mugadziriswe. Nenyaya yakandorwadza yekuti vakarova mudzimai wangu. Mudzimai wangu wanga asina 2 weeks abva kushayikirwa, abva kusununguka, mwana wake ashayika. Anga achiri kutorwadziwa nekutoti bamunini vakashayikwa ava, kana ndisipo ndiye munhu eitovabikira nekutovacherera mvura kana vachida kuwacha vakagara zvavo apa. Saka zvinhu zvakandibata kuti munhu achiri kutorwadziwa, achiri kutoitirwa basa nevanhurume, basa rake rechikadzi, ivo vakumurova, especially munhurume kuti arove munhukadzi. Handina kuzvifarira, nekusanzwisisa kwaamai ava handina kukufarira, nekuti apa pavanorwira vakatondisungisa izvozvi nditori musungwa. Takaenda tobva futi kukoti musi wa22 23 vakauya vachita mhirizhonga, but nyaya yacho yavendisungisira ndiyo futi nyaya yeipapapa. Saka zvakandorwadza kuti Ushe vasoda kusiyira mutemo wacho kuti uite basa ravo. Masitenzi enyama akapiwa aya haana hoko here dzakarovererwa kunzi iyi inotangira apa ichigumira apa, uye kazhinji hoko idzodzo tinodziona kuti dzinenge dzakaiswa zvinhu zvokuti zvinobata zvakasimba. Masitenzi edu anadzo hoko, because asi chinoitika ndechekuti amai ava vanoita kunge ndivo vakasavhaya masitenzi anaya maitiro avo, nekuti hoko dzekuku vakabvisa. Apa stendi yavo vanoiti stendi number 2000 masquare meters avo futi vanomati 2000 square meters. Peg number riri kunetsa riri apo pamusoro rakanyorwa futi number 2000. Saka zvinondinetsa ini kuti peg isu tinoziva iri simbi haisi silabo. Saka isusu tingori vagadzikwa kuti tinongogadzikwa panhu pakapegwa kare, asi ivo vanotoita ndivo vanotoita kunge ndivo vakatozviita. Saka uku kwavo vakabvisa vakachera, ipa mukatoenda munotoona pavakatochera musi wakatoya vakatochera vakatobvisa pegi yacho, uku kwese kwakabvisa. Asi nevamwe vedu ava tinotowirirana kana tisina kunzwisisana mumapegi, tinotora utungamiriri hwedu totogadziriswa toisirwa mapegi. Tichitaurana Panashe anoti haatozivi kuti akasvika sei ikoko. Paari kupedzisira kuziva ndepekuti akadonha muchibage. Ndakasvika ndibvunza maiguru kuti akuru aende kupopa, ndiratidza ndikati nai mukuru munorova munhu wechikadzi mamuroverei? Kanzi mwana wamamshonga ndiye akadera kuti arohwa ngaende kupolisi. Ngati kana vati aende kupolisi ngatichienda tese bose, hatikuzive murume. Time yandakati ngatiende kupolisi ndopakatanga kundirova. Saka pandanda kurova nezvidhina maiguru vakabva vatiza, ndiye munhu aikwanisa kuzondiitinesera pandaswera ndichida kuzama kutiza ndiye kunobva ndadonhera muchibage. Handina kuzomboona kuti chii chakaitika, ndazongomukanda nditori mumba mandandiri
varume 3 chitoileti ndaingoshandisira imomo musutu chikafu ndaingopiwawo semusungu chando ndo chinhu chanyandipinda ndokuti kubva pese ipapapo ndaingotoitwa semusungu. Ndakazosiiwa takamuka mafu tichipinda mota chingotenderera. Ndakazosiiwa kuma1 asingachazive kana kuti tiri kupi bozinga tandaswera tiri kumota. Enge dzadzana ndakapfekedzwa ndakasvika pasevhice station ndakasiiwa mangwani musina kana murodi ndangotanga kutera tara chete chero ndikangowanawo kana tsotsi zvaro ndotoribvunza kuti ndiri kupi nokuti ndandisina chakaiziva. Ndakazosvika pasevhice station ndikabvunza magadhi ipapo pakutanga akatombotanga kutomboda ndiritsotsi akatombofunga kuti ndiritsotsi here azoona manje kuti ndatodonhera ipapa mundotanya akazonditora kundiendesa kumapurisa ekuBanket. Varume vava havana kukurova, havana zvavakakuita here? Ipapo vakakurova ndandakarohwa kare mutori neshamu. Wairwa neshamu? Mundu nematakazohwa neshamu but kutanga vayatoninga vakandiponda kuti mwiri wangu wese ungorwadza hapana rwadza. Tataura nasekuru vapanashe vari kuti zviri kuratidza kuti muzukuru wavo akakuvara nekuti pavanga vachimutsava kana kuti kumutova anga achiratidza kuti ari kurwadziwa, uye panashe patatichotaura naye kunyange kuti matauriro anga achiita ari kuratidza kuti ari kurwadziwa uye ane vanga riri mumusoro iro raanoti pavakatanga kumurova kunoku vakanga vachimurova nezvidhina. Kama wangu na Panashe, nini ndiri hanzvadzi yamai vaPanashe. Mai vaPanashe vari vakuru kwandiri ndichera mumashure mavo. Tanzwa isusu kuti nemukoma wake achiti patakashaya mukomana takatanga kuudza vanhu. Imi makazvinzwa muri kupi uye chii chamakaita manzwa kuti musukuru ari kushayika? Inini ndakazvinzwa ndiri kumusha ndaive kwamureva. Chandakakwanisa kuita panguva iyo ndakataura mukoma kuti no, chekutanga mhanyai kupolisi. Munoisa ripoti kupolisi, polisi ndiyo ikubatsirei kutsvaga. Ini kuno kuti nepurogiramu yatiri kuitawo yatanga tichiita tandine basa ratanga tichiita zvinoenda zvakanotorerawo mazuva kuti ndikasike kusvikawo futi panapa ndizoona kuti mwana chii chiri kuitika paari. Zvichida kuti mimi makazosvika mwana haasati awanikwa. Zuva randakazosvika ndira nezuro ndatozofonerwa makuseni mapast 6 kunzi mwana awanikwa but ari kuBanket police station. Ndikati mupenyu here, zvikanzi mupenyu. Ndikati ndoti ndamwari kana ari mupenyu ini ndiri kusvikawo kuHarare ikoko nhasi nekuti ndandagara ndichitouya koko. Masvika imimi makazosvika Panashe aunzwa panapa here kuti makasvika asati asvika kubva kuBanket? Kwaite nguva dzandakazosvika panapa ndasvika mapast 7 dzekumanheru akanga asati asvika ndichitoti komuniketa nemukoma wake vachiti titori ngoti kubva kuBanket asi mukomana ndinaye. Nguva pfupi inotera tinenge tasvika ipapo. Mamuona imimi chimiro chaanga ari chakaita sei? Mwana achisvika chimiro chaanga ari ndakaona kuti mwana akakuvara. Munhu akakuvara zvekuti ronda riri kukasika kuoneka riri pari riri mumusoro kuti iri ronda iri. Saka nenguva yavakasvika ndanza ma2:11 dzemanheru vakatosvika neni ndatorarawo ndichibva ndazomuka. But usiku takarara ndarara naye musame room. Ndachinzwa kuti akada kuti apinduke ari nerimwe rutivi kuti azorure anga achichema. Saka kuchema ikoko kwandaridza kuti uyu mwana akakuvara mukati, maybe mukati menyama yake akakuvara zvakanyanyisa. Ndo zvazoita kuti makuseni ndifume ndichiti kuna mai gora kuti ndikumbira mumbondibhoilisirawo mvura ndimbomutsava nekuti mwiri wake ndiri kunyatsoona kuti munhu ari kurwadziwa. Saka makuseni anandibva ndamukumura hembe ndikamutsava mwiri wake, maribs, chest nemusana nemamaseuzi ese anga achiti mwiri wangu wese uri kurwadza zvechokwadi sekuru. Ndasina kukwanisa kumubata musoro wake but ndaona kuti musoro une ronda riri kutooneka zvechokwadi kuti apa pakatemeka pakadini pakakuvara ndisingazive zvekuti mukati menyama makakuvara kusvika papi nekuti magomerero anga achiita usiku anotaridza kuti akakuvara. Iko zvinoizvi mwana akakuvara, mapurisa vane zvavaita here kuedza kuti mukomana akwanise kuenda kunorapwa? Mapurisa havana zvavati vaita zvandaona. Nemhaka yekuti mukomana achivafonera makuseni anaya kuno wekurandwa vachavapa ripoti yekuti mwana ndamuwana anga akashayika uya.
ivo vati chiitai minzi dzekuti muuye naye kuno then toona kuti tingaite sei. Saka nemhaka yekuti tanga takamirirawo vemidhiya ndozvaita kuti tisvike nguva ino tisati tamhanya naye, nekuti ini makusenda ndaisa pressure yekuti ndongati aenda kuchipatara because ndiri kuona kuti akakuwara. Muchitaura naye makakwanisa here kutaura naye kuti ane here zvaari kutaura kuti zvakaitika kwaari? Ongo ndichitaura naye akakwanisa kutaura zvaakakwanisa kunditsanangurira zvingave zvipfupi anoti sekuru ndakasvika pano pamaiguru achichema, maiguru vanga varohwa, ndobva atera vanhu vakanga varohwa maiguru vake, ndofunga kuchikoro kuna mai ivavo vanonzi mai mushonga. Vasvika ikoko vakabva vaskomubvunza kuti saka iwaya kuzotibvunza ndiwe polisi here chimwe yati chikurohwa, ndobva vatanga kutomwataka, vakatanga kumurova, vamwe vachimurova nezvidhina, vamwe vachimurova nei. Akakwanisa kuita simba kuti apukunyuke nguva pfupi, akabuda pavari akamhanya, apinda muchibage achinzwa kuti vanhu vari kunditeera, achibva mafootsteps vachimutera vachimudzingirira. Ari kuti pandakadonha handina kuzoziva kuti chii chakazoitika, kuti ndizive ndatakurwa nani nei kusvika kupi handina, asi ndakazopatika ndaamumba mai nevarume vatatu, asi zviso zvevarume ava handina kana chandinoziva. Ndipandakapedzera kuona ndikamubvunza kuti asi iwo wawanikwa kuBanket, saka kuBanket waenda sei? Akati ndatorwa ndikapenzwa motikari. Motikari yacho yakaita sei? Zvikanzi rudzi rweHonda Fit yeBlack, iri tinted black. Asi tasvika tichitenderera tiri motikari imomo kusvika tazopinda murodhi kuti ndanga kuenda kuBanket kwacho, iyo wacho kuBanket kwacho haatokuzivi. Ndikamubvunza kuti iwe hauziziva sei kuti kuno kuBanket? Akati vanhu vakazondibatsira, vakamubatsira kundomusvitsa mumaoko emapurisa ekuBanket, ndovazomutaura kuti kuno kwauri kuno kunonzi kuBanket. Ipapa haasi kuziva kuti atori nemazuva achishayikwa? Anga asingazivi kuti atori nemazuva achitotsvagwa, kutaridza kuti paakatakurwa akafenda, ndofunga kuti anga akafenda, anga akadii, haana zvaaitoziva. Saka mazuva ari kuziva ari kuzotaura kuti ndandiri mumotikari, pamwe mazuva ekuti ndiwo mazuva akazonowanikwa. Ndoona kuti nyanyisa zuva raari kunyatsorangarira kuti akazenga amotikari, kutoziva kuti ndapinda mumotikari ende mota yandaona ndeyeblack iri Honda Fit, ndo mazuva azowanika. Ndikuona kuti ndo musicha wakazonodhambwa kupi kuBanket uku, ndo maonero angu ndichitaurawo naye. Mashoko amungade kutaura pamusoro pekugarisana kwevanhu uye pamusoro pemashandiro anoita mapurisa nekuti kudii, nekuti tiri kunzwa kuti iye zvino izvi vanhu havana nhasi havasati vasungwa. Ichokwadi, mazwi angu andingade kutaura ndekuti ndinoisa chisi chikumbiro, vanhu vanochengetedza mutemo vachichengetedza isusu vanhu vanofanira kukasira kana vanzwa kuti pane chiitiko chinenge chaitika. Nyanyisa kushayikwa kwemunhu hachisi chinhu chiri nyore, vanofanira kuvhundukira zvinhu zvakafanana naizvozvo, nekuti maitiro avaita ipapapo kuti paverengwe mazuva ese akusvika nezuro, polisi yedu yekuno hapana chayakaita. Kunove ndokwakaiswa ripoti yekuti mwana haasi kuwanika. Polisi yandotaura kuti yakwanisa kubetsera mwana, ndiyo yakazonoitwa yendobva mwana nevanhu vakamunhungawo kuri kuBanket. Basi izvozvo kwachona tambovafonera makuseni ana achibvunza kuti mune any information here, kuti vatsvagawo information kuBanket kwanguine mwana kuti ndimi akazotakura munhu wete kamushayiwa zvichokwadi kuno kuti neripoti chii chakaitika zvakadai, avari kutaura kuti havana. Saka zvinotipa pfungwa dzekufunga kuti no, mapurisa havachaiti basa ravo, vakuita basa rekupuwa mari nevanhu. Pfungwa idzo hadzikwanisa kuyamatiri vanhu nemhaka yekuti tiri vanhu. Kana musingavhundukiri upenyu hwemunhu, saka muda kuvhundukira chii? Saka ndiri kuda kungoti mapurisa kana vachishanda nesu vanhu pazviitiko zvinoitika saizvozvi kuti zvinokosta life yemunhu, please ngavave neaction. Ndanzwawo ndakagara pano pane vagarisani vanhu vari pano, vemwana vavazukuru vangu vari panapa, vanoti mai ivava vari kunetsana nenyaya yemuganhu, ivo vakangonoreiza nyaya yavo kupolisi. Polisi inokasika kuuya kuzosunga vanhu, vanhu vototakura votoenda kupolisi, but pazoita ripoti yekuti paita kushayikwa kwemunhu, chekutotanga kutorohwa kwevanhu, mudzimai akarohwa, mwana iye akarohwa, vanhu zviri mumaziso mavo, vakazoenda kunoripota, asi havana kuita action. Kusvika uya 3 days community ikati zviite, handei tinonzwa kuti vari kuti chii, kuti vanhu vazhinji vazosimuka vaende. Mushure mekunge Linus aenda ari ega vaiti iwewe mbonogara 7 days, after 7 days then wozoya nepikiri munhu yeye pa 7 days pacho chii chinenge chichiitika, vari kuziva kuti chii chiri kuitika kumwana. Tinototenda kuti Mwari vakachengeta upenyu,
kambo kutoraswa kwaitwa kuBanket vamwe vamukanda muBanket vanga uchifoti tapedza basa tauraya toziva se ivo vari kumira zve7 days. Saka inini ndiri kurwadzikana nyanyisa pamusoro pemapurisa vari kushanda vari kunzvimbo iyo ino. Ndoda kuti nditaurewo ndichiti hakuna munhu anochengeta mutemo mumaoko make. Iye mupurisa hwakangofanana neni ndokwanisa kuve ndiri mupurisa kana hapana anoziva ndiite basa rei, asi anofanira kunge achichengetedza vanhu. Naiye anosungwa kana vanhu vasingabati basa ravo nemazvo. Basa ravo ngavarite nemazvo vachipatikira zvinhu kana zvinhu zvichinge zviitika samaitikiro azvaita iwaya. Ndofunga ndo mazwi andingataura. Tingati here imimi sevehukama mune kufunga kwamuri kuita kuti mai mushonga vane chekuita nekushayikwa kwemwana wenyu? Ini handiti kuti ndiri kufunga, ndiri kutoziva kuti vane chekuita nekushayikwa nekurwiswa kwemwana wangu wehanzvadzi yangu, nemhaka yekuti ndivo vakauya nevanhu pano pamusha pake pemukoma wake vaanogara naye vakasikurwisa vari panapa, vachibva ivo ndipakubva vatsakatika mwana. Saka handisi zvekuvafungira, asi ndiri kutoziva kuti ndivo. Vaizviziva here kuti kubva zvavarwisa vanhu vepamusha panapa mukomana ari kushayika? Pane vakambokudza here kuti vakanotaura navo kuvaudza kuti munhu uya wamaa muchirova ari kushayika? Panapa handina munhu andambobvunza kuti handiyani akazonovaona akambotaurawo navo, handina. Asi kuzviziva vari kuzviziva nekuti ndo vakauya nevanhu. Obviously kuti kana munhu achizouya nevanhu 7 kana 8 kana 5 inyaya yekuti anga achitoziva ndiri kuenda kunorwisa kuhondo kwaachitouya. Saka obviously kuti nyaya iyo vari kuiziva. Nyange dai kwangu ndinasi haana kuwanikwa, nyange dai awanikwa uri mutumbi asisiriye ndichitaura naye saizvozvi, inini ndaiti ivo ndo vakaita izvozvo. Vavakidzani vatataura navo vati ivo vava kutotya kugarisana namai mushonga, uye chikumbiro chavo ndechekuti mai mushonga vabve kunharaunda inoyi nekuti vari kukonzera nyonga nekuti vakatopega nepanhu pasiri pavo ivo. Uye umwe watataura naye ati haisi nyaya yekutanga. Tichitaura nemukoma waPanashe ati iye vavakidzani maibatsirana naye kutsvaga mukomana. Mungatiudze here mimi kuti pamakanzwa kuti Panashe ari kushayika chii chamakaita? Ndikuti takazoponerwa, asi pavakatanga kunzwa noise vakatanga kusvika ava noise yekurohwa kwamaiguru. Ini ndakazotiwo ndafonerwawo kuti nemurimi wopanapa kunzi maofu ndo zviri kuitika kupi, kupa kwangu kuenda munosvika kupi, kumba kwangu maone ndo zviri kuitika. Ndasvika panapa ndakaona vanhu pasisina. Ramangwana ava vanga vaenda une ripota navo yavo yekurohwa kwangu kwaitwa maigura yekuzorohwa kwabamuninava. Ndofunga patime yandakasvika panapa, ndakasvika pandaona pasina vanhu. I think panapa yanga yadarika. Ukoko ndofunga panguva yacho I think futi yanga yadarika. Saka mangwana acho ndopandakazonzwa kuti munhu wekurohwa wewe haana kuti haana kuoneka. Amai vepanapa vakatouya kumba kuti bamunini havana kuti havana kuoneka. Saka tozobva ipapo tose tabatarane tatorana bwashona ndobva tatozoenda kuchikoro ikoko. Tida unonzwa kuti kushayika kwaita munhu zvakambofamba sei. Patasvika mudzidzisi wachitaura kuti no vanhu vakatanga kutokurwa apapo vaitorwisana. Saka hatozomhanya kuda kuti takanutsa ndida kutotraya kudzivirira hondo iyoyo, asi handina kutokwanisa kuti kuidzivirira. Ndo matauriro aitochi mudzidzisi. Saka panguva iyoyo ndo yatakazonongopushira vanga asiyawo ipapo. I think ndo zvinhu zvatakanhonga pamusuwo watataka kuenda isusu. Then the following day racho ndazonzwa kuti vakazoendwa futi mangwana acho papanhongwa kuti heti neshoti ndainga vakapfeka rimwe racho nezvimwe zvakazongowanikwa ipapapo zvinofungwa zvaishandiswa pakupukuta ropa rairowesa. Ndifunga ndo nhau yacho mamiriro akaita. Imimi manzwa kuti Panashe ari kushayika. Tanzwa pekutanga kuti vakanhonga push. Mazuva ese ashayika chii chamaita sevavakidzani?
ini ndingangoti sekuti ndakanga ndamboti inzwei matangira akanga aita nyaya sekuti musi wacho wazorohwa bamuninava ndakanditobvawo kumhiri kubasa kwangu ndopandakati ndapa chirikova ndinzwe kune noizi iri kunzi ndokurova ndirove anditi saka ndakabva ndaramba ndichidarikira ndichitoendawo kumba kwangu ndikati ameno nyaya dziri kuitikawo ndizonzwa time pakunzi uri kundiroverei ndakati munhu ataura kanenge mukadzika bcause painzi ndokurova pavhoisi acho anga aibuda ndeevarume aiti ndokurova ndakangoti ameno vanhu vari kunetsanawo kumasoro kana kuti chichi saka pandakazonzwa pakunzi uri kundiroverei ndanzwa ndama ndikozi ndogara palaini repasera ndakabva ndauya ndichimhanya time yandakazobvako ndichimhanya ndakasvika inini ambuya vanovayomai mushonga vachiratidza kuti vairandutsira munhu akanga ari pamusoro chichi pematombo achimuti iwewe mira ikoko ndopasvika wana madzibaba akanga vachibvawo pachecha pano vamwe vakanga vachiita se saka time yakada kutaura amai kuti chi ko uyo ari kundiroverei chichi tichibvunza kuti amarohwanani ana madzibaba achitobvunza marohwanani zvadzatarohwa nemudhara changa agara pamusoro pematombo amai ndo vakanga vakudedzera vachiti no haana kuita sei haana kurohwa inini ndiri kunetsana naye anogoti arohwa neuyo sei saka vari mukunetsana imomo takazoti imi michisiyanai nawo inyaya yayo vachibvunzwa ipapo vakataura nyaya dzemuganhu vachiti nyaya dziri kumakotsi saka ndakatorati ako nhai amai mamadiko kuti imimi sezvo nyaya yenyu iri kukoti muchinzi muda kudzokera makoti kusera mangwana mungoenda munopiwa judgment kana muchinzi munoratidzwa miganhu yacho mungoratidzwa zvanzi aiwa ina handiitiswe izvozvo palendi yangu saka takazoona kuti tirambe tichiyanisana ava ambuya havasi kunzwisisa ava vane shungo dzekuti handisirwawo muganhu ichi but ava takazotaura navo tikati mama imi michienda ichi kuporisi saka time yatakabva panapa nana madzibaba vese tichiparadzana nonga ndongo yakaenda amai ava kuporisi indakabva ndatobuda ndichibva ndadzokera futi kubasa kwangu zvekuzoti pakazorohwa uyu ndakatouya kumba ndikatorara ndiri mangwana kusendo patakazotobvudzwa kumukomana haasi kuwanika ndotobvunza kuti kochiri kanzi anoiziyei nezura inozogumira paya mukomana akazorohwawo akazoti ndopatakazotoona nambofuri kati angatimbotarisai apa pane chidhema kuita zvimwe zvimatsime zvirapo nechibage kudai so murukomo tichitenderera tichitsvaga kuti pamwe tingamuonawo mudhuze ndopatakazodzokerawo apo pachikora kuti tinotaurawo nawo kuti taitotaura nemudzidzisi wacho titi haona shamwari vanhu ndo akanga uripo nezuro mukomana paakarohwa akazosiyiwa here kana ukaita se akangoti ainanha ndoita se anoziva ndakangobata mai mushonga chete ndichiuya nawo kunoku vakomana vachiita zvangu vachiti hanauzoona kuti chii chakatora nzvimbo bva tangosiyanawo naye tichibva tadzoka saka anga ari mangwana acho kapatakazwa mukomana haana kudzoka mangwana wacho the following futi day racho tichinzwa kuti nyaya dzaendeswawo kumapurisa tikambodzokororawo kutsvaga tichiti pamwe unogona kuti semunhu kana munhu anaka pamwe munhu akafa anogona kunetsa kuita se kuona timbotendera timbotsvaga futi patakazonhonga futi chimwe chijira nechimwe chaicha charatidza kunge chistafu charatidza kuti chakazara ropa bva tangozvitorawo izvozvo first day ndo ratakatora pushi rake 1 rakanga riri parodi pakanangana nepabuilding inogara mudzidzisi ndopatakazoti ndikuswera nezuro here kumausiku kumatundo pandakatonokerwa naye shoko achitoti komunin'ina ari kunzi aita se awanikwa kuBanket saka tokwanisa kuti nditoenda kumapurisa ndinopawo update tikwanise kumutera zvinhu zvamainhonga izvi pane zvamakatora here imi kuenda zvekupolisi kuti tiri kushaya munhu takuona zvinhu izvi ya inini ndingati zvinhu zvitakazvitora nditi tichibva tapa uyo aiita nyaya dzacho dzekumapurisa kusazoziva kuti akazonga achisvikawo nazvo asi ndiona sekuti pamwe pacho aitovafonera kutoti titoripo achitoti ndanhonga chakati imomo muyadhimo muya polisi yakazosvikawo futi kana iyo polisi yakazouyawo futiratidzwa zvinhu zvacho sokuti payatotora statement ipapo zvinhu izvozvo yakatozviratidzwa naizvozvi zvese zvakadi zvaakanga akapfeka zvaakange ainazo panguva yaairwisana iyo pataa tichitaura nemukoma waPanashe ati iye vemunharaunda vakazoendawo kupolisi kunoti mungati isusu timire 7 days kuti titsvage munhu makanga muripo here pakati pevanhu vari munharaunda ivo vakaenda kupolisi kuti muti itai kuti munhu atsvagwe ya ndikati inini ipapo pano vakazoita izvi ndakanga ndisipo nenyaya yekuti ndakazoita kutobvunza nyaya yemunhu yaya anzi akashayika saka taitoshushikana vachitoti ko iye munhu anogonza amirirwe 7 days sei iye munhu achizikanwa kunzi akati kupedza panguva dzaakarohwa kubvira nguva dzaakarohwa ndopaakashayika kuseko wazoti 7 days saka tazonzwa kuti kunewo vanenge vakaita vakuru vakazonyongoshawo mapurisa
vachizoya mudheri chi5 rachinonga rechi4 vachida kuita nyaya idzi nonga vanogona kunga uyu panapa ndo vanogona kuziva kuti akaenda ndiva nani uye akaenda nani. Chamungade kutaura imimi pamusoro pekugarisana uye vanhu vakaita mapegs aya vakambouya herevo kuti vazoratidza kuti imimi musha wenyu unogumira apa uchisvika apa? Nyaya inoitika ndeyekuti tichinzwa ivo mairi kwavanoenda kumakotsi kwavo vanoti ivo amai ava vane mastand number avo akazvimirira rinotora block yekumusoro pamataurikiro azvinoitwa. Vanonzi ivo vane mastand number avo zvinoti kwavanotoya kutozoya kurwisa kunoko hakusitori kwenzvimbo kwavo. Kana tichiteera mutemo unotaurwa nevecooperative vacho vachitaura kuti vane mastand number vari panhamba yakati nenhamba yakati, tichizotarisa masquare meters emastands edu ari muno mune area yacho nekuti ivo vanonzi vane mastand number vanhu zvinoreva kuti vane 2 mastands chete nekwavari kuya vachirwisa kunoko. Isusu munhu akadai so munharaunda hatitokwanisi kuti tigare naye. Kana dai zvazvichibvira munhu akaita seiyeyo angoudzwa mutemo wekuti aonane nekanzvimbo kake asaenda kunzvimbo dzanozonzi munomo mavari kutorovera vanhu muyadhimo mwomo kune mapega akatopegwa pese apa panitori nemastands number evanhu kutori ne9 madhokets evanhu vane mastands avo arume avakavharira mukati meyadhi. Chii chamungade kutaura pamusoro pemashandiro anoita mapurisa? Nekuti nhasi uno ndikati ndashaya munhu ndoenda kunoti munhu ndamushaya asirara asipo pamba ndonzi ndimirire mazuva akati kuti. Isusu tiri kuti mapurisa anofanira kungoita basa ravo sebasa ravo. Basa rekutsvaga musungwa harisi basa rinoitwa nemumhangari, nekuti mumhangari munhu anenge achitorwiswa nekuti munhu iye anenge achitomushwawo kuti unozonzi iwe enda unotsvaga munhu wozoundiudza kuti anogara pakati ko akandiona zvakare iye ari munhu andiri kutotiza ndinomutsvaga sei. Saka kuti mapurisa ndavaite basa ravo rinoenderana nekudzidza kwavakaita kuti vanhu vanochengetedzwa sei munyika. Vanhu kana achinzi ari kurohwa munhu anzi iwe unozoya mangwana, iye munhu anga achirohwa uko. Saka anogona kuzouya mangwana sei iye wasiya munhu achirohwa uko. Munhu yanoda unoasistwa nevanhu vanoziva mutemo, kwete kuti imimi munoti hanzi endai mozoya mundiudza kuti hanzi munhu muya munditora. Ndinomutora sei munhu iye ari mumhandi yangu? Saka ndo patiri kuchemera kuti mapurisa ngavatirai kuita basa ravo kuitira kuti vanhu vaedze kuchengetedzeka munharaunda dzavanenge vagere. Isusu tatove nechichemo chihombe chokuti hatingakwanisi kuti tirambe tichigarisana nemunhu akadai. Apa unozviti une chikoro hazvirevi kuti une chikoro nokuti ndiwe wakutounza mhondi dzakuataka vana mumusha. Hazvireve chinhu. Taakutoda kutoti kana zvichibvira aiwa ngaatakure chikoro chake onochisira kumba kwake. Apa hatichatomudi zvachose. Uyezve mapurisa epashumba havasi kushanda. Ngavabve kunzwe mapurisa anoda basa. Kana uri munhu ita basa rako. Zvino kana vanhu vaenda kunoripota monzi some days dzacho ndakamira papi ini ndine dambudziko. Saka ndonhauya tiri kukumbira ichi chikumbiro. Kana muchigona kutibatsirawo tibatsirei. Isusu tine chichemo chamai mushonga. Mai mushonga havasi kukwanisa kugarisana navanhu. Haisi kesi yekutanga yaitika. Pane vamwe baba vainzi vazisengwe vakapedzisira vasingachatofambi naapapa vanoisana futi navo. Saka yatova another case haisi yekutanga. Havatogoni kugarisana navanhu. Ndofunga vakatopega kuseri kwese kwedzimba kwepega yamai mushonga kusvika murwizi umu vakaita footbridge yavanoyambuka kudai. Mastenzi avakatora zvisiri pamutemo. Ese mabuilding arimo mazhinji mastenzi avanhu. Pari kugara ticha vava istendi yavazisenga yavakanga vatovaka vakanesana navo kusvika vaisiya. Saka mai mushonga takundikana kugara navo. Ivo kwavo kuma 2000 kuno vakangoya kuzopamba ground. Saka tokumbirawo kana kuti tibatsirwe pana mai mushonga vagare kwavo kwavanokwanisa kugara navanhu. Kunoti havakoni. Zita rangu ndoitwa Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe kuti target yedu toda kusvika pa 100,000 subscribers. Saka udzanai kuti kana tasvika pa Destiny TV
That's the destination for real news.